Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe, tinokukurudzirai kuti itai subscribe channel yedu ino, mhuri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Mwedzi dzapfuura idzi taikuigirai nyaya yaMadzibaba Ishumael. Tinokumbura mutipuritiro Madzibaba tinopiwa zvese, saka zvinonzi matiomesera, saka tinokumbura kuti mutiburutirewo. Takatoomerwa izvozvi. Avo vakanga vachipomerwa mhosva yekurambidza vana kuti vaende kuchikoro, kutadza kutoresa vana zvitupa zvekuzvarwa uye kuviga vanhu pasina matsamba uye kuzivisa mapurisa. Asiwo pane mhosva dzaingobuda. Mhosva yaMadzibaba Ishumael vakanga vachipindira ku Norton Magistrate Court. Nhasi uno tiri paHarare Magistrate Court, uko Madzibaba Ishumael vapinda paine mhosva yavava kupomerwa, mhosva yekunzi vari kunzi vakabata chibharo. Pamhosva iri kutongerwa Madzibaba Ishumael pari kunzi vana vadiki vatatu vane 14 years, avo vamwe vacho vakawanikwa mushure mekunge paitwa DNA ayo akawanikwa kuti pane vana vatatu vari kunzi ndeva ivo Ishumael chokurongerwa. Vana ava vanga variko kudare redzimhosva vauya, uye Madzibaba Ishumael pamhosva dzavaitongerwa Madzibaba Ishumael vakapiwa bail, vanga vachitongwa vachibva kumba. Vakazosungwa zvakare, vava kunzi vari kusungirwa mhosva iyoyi yekubata vana vadiki chibharo. Nyaya yaMadzibaba Ishumael ichibuda, vaitaura vainge vachigarako, vaiti taipinda chechi iyoyo, vaitaura ivo kuti muchechi umu munorodzwa vana vadiki. Vamwe mai vatakataura navo vakati ivo vanotokwanisa kana kutofakaza kuti ichokwadi kuti Madzibaba Ishumael vanotora vana vadiki vachivaita vakadzi. Vana vasikana vakanga vari kuLily Farm vakatorwa vakabviswa panzvimbo iyi, vakaendeswa uko kwavakanga vachichengetedzwa. Ndiko kwakatorwa vamwe vevana vakanga vaine vana vacheche, vakaitwa DNA. Tataura negweta raMadzibaba Ishumael iro vati havana kufara nezvakaitwa nemapurisa, kuti vakanovasunga zvakare vakavaunza muchitokisi ivo munhu vakanga atopiwa bail kudhara. The allegations that accused person is facing are that of rape, as defined in Section 65 of the Criminal Law Codification and Reform Act. They are not new charges per se, but it's an upgrade of charges that he had already been facing. As you may be aware, he was facing 5 counts of allegations of contravening Section 70 of the Criminal Law Code. 3 of those have now been upgraded to Section 65. Those are the ones that they have been brought to court for. But I must hasten to mention that I'm quite displeased with the manner in which the police have handled this whole issue. Under normal circumstances, and that's what we expect, that people will do the norm, is that a person once arrested and placed on remand, the basis for remand is for investigations to be done. And it is always anticipated that there may be a change or variation in the charges that the person eventually faces at trial, depending on the outcome of the investigations. So under normal circumstances, the person is not rearrested on the basis of the decision that we are now going to prefer more serious offenses. The police should have simply invoked the necessary processes, bring the accused person to court on the changed charges at the time that they are ready to do the trial. This is basically a summons matter. So the arrest that was effected on the accused person is blatantly unlawful. We have made that position known, and it is acknowledged that it was unlawful, which is why he was eventually released. As we stand, he is now awaiting trial on those 3 counts of contravening Section 65, and is set to appear in court on the 21st of November for trial. The accused person is elected to seek recourse in his right to silence. You speak when the day comes, you speak at trial, where you establish and prove his innocence. Vanhu vari kunzi vakabatwa chibharo ava varipo here uye vari kutaura here kuti zvinhu izvi zvakaitika?
I will not delve into the details of what they are saying or what they are not saying. Those are the issues that will be the subject of the trial itself. I would urge that people be patient, and I would highlight that eventually the law will take its course. Justice will be done. We will attain justice for you. Pakatanga nyaya yamadzibaba Ishumael paive nenyaya yainzi vari kunzi ivo vanotora vana vadiki vachivaita vakadzi. Zvinoreva here kuti macomplainants ari paya vana vari under age? Again, that's a matter which is subject to the trial itself. The positions that the state has and the position that we have do not necessarily tally on that aspect. So I would not want to divulge much, but those are the issues that will be ventilated at trial. And I believe you will be aware of the fact that every person has a constitutional right to be presumed innocent until proven guilty. We shall endeavor to ensure that justice takes its course. The state has a duty to prove the guilt of the accused. Let us see it prove its case. Pane nyaya iri kunzi pane DNA akaitwa uye achazenge achiiswa mudare. Pari kunzi vamwe vevana vakawanikwa vaine vana vadiki ndeva ivo Madzibaba Ishumael. Mungade kukomenta nezvazvo? Again, those are issues that are subject to the trial itself. I'm not at liberty to comment on those. Pabvunzwa kunzi Madzibaba Ishumael vanokwanisa here kuzvimiririra nekuti pane kuti havasi kunzwa zvakanaka, gweta ravo rabva rati? Oh, he's fit for trial. We're actually currently underway in another trial in Noto, which is halfway through. So he is fit to stand trial. Unless the situation deteriorates or another development occurs, as it stands, he is fit to stand trial. And he's quite eager to have his day in court to establish his innocence.